Makadi vanzvadzi. Makadi enyu mukoma Robert. Ndiripo inini kurise kuno kumabhuku tafara kana kuti kutafara kunonzi kuti kunyutafara. Kunyutafara. Handiti ka. Inini amutowanzoziva kuti kana munhu achinge andifonera anenge asangana nedambudziko. Uye dambudziko iri anenge achishaya kuti zvino oripedza sei. Saka kazhinji totongoti munhu anenge aita seapotera. Saka ndinototoma aita semapotera kwandiri. Handiti. Sekutaura kwamanga muchiita pafoni yanga iri nyaya yekuti Ngozi, Mudzimu, muri kurwisana semhuri zvakazomira zvakadai so. Handiti ngadayo idzi nyaya dzinenge dzakati rebei uye zvakare hazvinyanyopera pafoni. Regai nditi sendiweko kuti nyatsokurukura ndosaka maona ndauya. Aiwa ndinotenda nekuuya kwenyu. Tinotenda. Nyaya yenyu yakamira sei vanzvadzi? Nyaya yangu yakamira kudai, tiri kurwisana nehanzvadzi yangu nemunin'ina vachiti unorapa uri kurapa neNgozi. Ngozi iri kutitadzira kuroorwa, vakadzi varume tikushaya mabasa. Apa mira mumhuri muri makazvarwa zvakaita sei? Mumhuri tiri 5. Ini ndine wokutanga, kozoya vechi2 mukomana, kozoya mukomana ari kundirwisa, kozoya musikana, kozoya musikana mudiki ndiye umwe ari kundirwisa. Handiti. Kurati vasikana muri vatatu mba? Vasikana tiri vatatu. Mese muri vatatu hamuna varume? Wani uyu ndiye akaroorwa. Ini ndakaroorwa nemurume wokutanga ndikasiyana naye. Ndikazoroorwa newechi2 akashaya. Ndikazongoti handichada imwe mereji futi regai ndizvigarire ndega. Mumwe uyu akaroorwa ane murume wake nemhuri yake anogara kuSimure Park. Uyu ko mumwe wacho? Mudiki haana kuroorwa asi ane mwana wake 1. Handiti. Ndiye ari kuti tiri kutadza kuroorwa. Ichokwadi. Handiti. Saka kana achiti tiri kutadza kuroorwa akutaura imimi naye here nekuti mese muri tuka hamuna varume? Aiwa inini Ngozi yangu ndiyo iri kumutadzisa kuti aroorwe. Ngozi yenyu imimi haisi kukutadzisei here kuti mugare nemurume? Handizivi. Hamuzivi. Alright. Toenda kuvakomana. Vakaroora havana vaka? Mukomana wechi2 kubva pandiri ane mukadzi wake. Uyu mukomana ari kundirwisa ane dzimba 2 dzaaparadza. Mukadzi wekutanga akaenda ane vana 2. Mukadzi wechi2 akaenda ane vana 2. Handiti. Alright. Ngatichienda ipapo. Ndiani akatanga kuuya achiti iwewe Ngozi yauinayo iri kuita kuti tichadze kuroorwa kana kuti hausi mudzimu? Zvakaitika ndoti ndine mwana akasangana nedambudziko. Mwana asangana nedambudziko, mukadzi akaitwa operation, mwana uyu akafira mudumbu, akabudiswa afa mudumbu. Saka ndandine doro randaida kubikira vanhu. Saka pandakaona mwana ofira mudumbu, pandanobvunza bamunini wemwana kuti bamunini ndine zvandaida kuitira vazukuru vangu vemudare. Zvikanzi mai guru iyi haisi nhamo, hazvibatwe maoko, kontinyai nebasa renyu. Vandatoti zvakanaka, ndopandakatanga kuda kubika doro rangu. Saka mudiki ndopaakauya akasvikopopota akati pano pamba doro harisi kuzobikwa. Ndikati panapa hapasi pamba pako, rinotadza kubikwa sei? Handina kuuya kumba kwako. Ini ndagona kunotaura nababa vevana vakanditi bika iko iwe ndiwani. Handina kuziva kuti vanhu ava vakanoronga kuti wauye kuzota sei kuzondirwisa. Saka muroora ndaandinaye panapa mandi ndopambe neholiday. Vakauya vakatora muroora nemurume wake vakanomusiya kumba kwaanogara. Ndopa wakauya manheru kuma6 vakasvika mukomana uyu akanoka dhoo padhoo apa nesimbi yanga inayo. Zvikanzi iwe buda panze. Ndikati aina handikwanisi kubuda panze. Zvikanzi ndati buda panze. Ukasabuda panze unomufira mumba imomo. Ndikati handikwanisi kubuda panze. Ndopa akaenda akadzoka. Saka pane musikana wandandinaye, vasikana vandaida kubikira doro. Vakanditi mama chibudai mumba muno, munhu ari kutoda zvenoizi. Ndikanopotera kuseri. Kupotera kwandakaita kuseri, mukomana ndopa akasara akauya muno akatangopwanya window rekutanga, ndaingonzwa nenoizi. Akapwanya window rekutanga repabedroom yangu. Akabuda akarowa dhoo, akapwanya dhoo, pane zvinhu zvaigara apa. Akasvikopwanya zvinhu zvanga zviripo, ndobva abuda. Vaenda kwaakaenda, vaadzoka kechi2, vapwanya mawindo 2 ekuseri aya. Vaadzokera futi uku,
Vadzoka kechi3 vapwanya mawindo ekumba yandiri kuwaka 2 ndobva paakazotendera kuseri kwandakapotera akanditi buda umba ndikati handikwanisi kubuda umba akanditi ndati buda umba imomo ndinokwanisa kupwanya dhore umba imomo ndikabhadhara zvinhu zvandienda pwanya ndopandakabuda umba mume akatanga kundirova akandidhonza hembe yandandakapfeka semunhu aindikakarisa akandirova zvototi nzeve yangu yaisi kunzwa akandirova andirova kuda ndopandakanopotera kuna vamwe ambuya ndopaakazodzoka akasvikondiroera pakona yemba patatanga kusvikirapo vamwe ambuya vakaedza kuda kumupatsanura akatadza kubatika anga ane simbi nebhodhoro reblack label ndopaakati zvoni kana une nharo ndogona kutokubaya izvo zvinoti mhepo yandina iri kutoti ndibaye saka nguva yaindirova aiti ndiudze kuti mudzimu wako wakabva kupi iwe unorapa nei mwana anorwara ndiuri kumurwarisa muroora afirwa nemwana ndiwauraya mwana saka ina handina kunzwisisa ndopandakazongotorwa nemunin'ina wangu wokuzimure akatoita kundihwandisa paakandirova kopedzisira mwana wangu mukomana akabva auya vabata sekuru wake ndopandakakwanisa kutiza ndikanohwanda pane imwe imba munin'ina wangu wokuzimure ndopaakauya akanditora ndikaenda kumba kwake mangwana acho ndopandakazonoripota kumapurisa kuripota kwandakaita ndopakakwanisa kusungwa munin'ina wangu mudiki mukomana uyu ari kungotiza nanhasi achiri kutsvakwa asungwa kudaro munin'ina wangu wokuzimure ndopaakakwanisa kugadzirisa maglasi ayaya kuti uye abude muchitokisi nhasi ndopatazoungana ndopawazondifonera kuti chiuyai tinzwe kuti toigadzirisa sei nyaya ina handina hangu nyaya ndiri kuramba ndopawazokufonerai kuti mutibatsire nokuti tiri tega tigone kubatsirana nokunzwisisana. Alright. Handei pa chinhu chiri kunzi ingozi kana kuti mudzimu handiti zviri paviri kati toda kuti tiwirirane ishokwadi handitika ivo vari kuti hamurape kana kuti chiri kubuda pamuri ingozi uye ngozi ndiri kukonzera matambudziko mumuri handiti ndizvozvo ishokwadi mudzimu uyu sekutaura kwamuri kuita wakatanga gore ripi ende wakatanga sei? Mudzimu uyu wakatanga ndichiri mudiki zvikatambirwa nevabereki vakatonditengera machira vabereki vakandigadzirisa zvinodiwa pamudzimu zvese vabereki vangu amai nababa asi kunyanya amai ndovanga varipo ndowaimira neni saka nhasi zviri kundishamisa amai vacho waakutopandukawo. Igore ripi iri raitwa izvi namai? Ndoti kuma92 ndisingakanganisi zvoti kana kunyora grade 7 handina kukwanisa kunyora ndandiri munhu aingogara achirwara ndopawa ndakazofambwa neni vakanzi pane mudzimu uripo saka ndopakabuda mudzimu uya uya uchitaurawo kuti nini amene ndikatsanangura mudzimu sekutaura kwaunoita unoti ndiri muzukuru womumusha mana baba akaurayiwa nasekuru wangu baba vababa asi mwana wehanzvadzi yani yababa yasekuru sorry saka inini handikwanise kuuya sengozi ndauya kuzovhumbamira chipwere saka inini sezvinhuwo zvavakanditi ndine mudzimu ndakasvikirwa ndiri mudiki handaikwanisa kuramba nekukura kwaakuita vana vaakuona kunge ngozi handizive kuti ndingabatsira mati imimi pakatanga kudambudziko iri ngati because mudzimu kazhinji unoona sedambudziko sekutaura kwamaita kuti mairwara uye zvakare grade 7 hamunozokwanisa kana kuinyora mai nababa vari kupe zvinezvi? Amai wakauya vari kuno kuHarare baba vari kumusha kwamutoko paigadziriswa nyaya iyi nekufambirwa ndikunzwa mumwe muchiti amai ndo ainyanya kufamba neni noti baba wangu vari kuno kuHarare vanga vachiri kunzwawo zviri nani vaizvishandira mumayadhi amai ndokufambira nyaya yemudzimu wemumusha wemurume wavo mutorwa akaroorwa mumusha imomo noti ndaigara ndichirwara hongu ipapo ndikupanzisa kurwara kwamaiita nekufamba naamai obviously maifamba kuti mubatsirwe pakurwara kwamaiita ichokwadi vazonzwa kuti hongu dambudziko rirapa riri kukonzerwa nekuti munhu ada kupoterwa ichokwadi baba vakazopinda here munyaya iyi? Vakazopinda baba vanozviziva baba ndokutungamirira dare iri kusvika pakutenga machira icho machira anga atotengwa naamai ati kutengwa naamai pakuzoipira kusvitsa kune vedzinza zvakaitwa nani? Zvakazoitwa naamai nababa wapamwe chete baba wakazoenda kumusha vakagadzirisa nyaya pakabikwa doro zvakatambirwa sei? Wakatobika doro rekutanga rekutambira mudzimu vakabika rechitu rekupfekedza machira handitika ichokwadi alright saka ndazomapita amai vakundipandukira
endo zvawapo vari kuti chii amai hanzi ndikuti ndada kuenda kuchechi hama dzangu dziri kunamata saka zvakutonditadzisa kuenda kuchechi saka ndisikuziva kuti zviri kufamba sei. Amai amai venyu vakauya vakagara sezvandakaita izvi ndokuti amai zviri pauri kana kuti zvatakaita zvezvi zvakunditadza kunamata ndoda kuti ndizive kuti kwamuri imimi vakasokoti chii nekuti ndiye munhu wamakafamba naye ndiye munhu akatanga kunzwa nezvichi zviri pamuri nhasi uno vakauya kwamuri sei ndopanoda kunzwa nyaya iyi yazotobuda nhasi patazopuwa nhamba dzenyu watozozvitaura nhasi patandiri ku47 kwana mama kuti ndada kuenda kuchechi zvakutondisadzisa kunamata nyaya yavo yapinda sei kwamuri zvakutoda ivo mama kagara kama senge magara takaita muno imimi neni napi inini ndina amai venyu handiti ndauya pari kuitwa dare vanhu vari kutaura ndoda kunzwa mashoko ataurwa namai venyu achibva muromo mavo achiuya kwamuri imimi ndosandoti ndoda kuti mutaure imimi mashoko ataurwa namai venyu vakagara vakatarisana nemi even muri dare remusha mashoko abuda panyaya yaitaurwa yekuti toda kunzwa kuti Ngozi hatichaida musha ndiri kuzvinzwa izvo ndiri kuzvinzwa zvataurwa nevamwe ndoda kuenda pamashoko amai venyu chaiwo abuda handifungi kuti vangotanga nongoti inini ndada kunamata taita sekuita kunge pari kuita gakava saka pakuita gakava apa ndopazopindura amai vangu vachiti izvi handichatozvida zvakutonditadzisa kuenda kuchechi nekuti taakutaka kudhonzerana vana tega tega ndopawazobudisa murumo iwoyo. Alright, saka ashiedzera meeting ndiani? Ndi mama woku47 amai vatinopotera tinawo kuno kuHarare. Aiwa mukadzi baba mukuru koma baba. Ndiye ati inini ndaita amai saka sinzi pana amai vekubereka tigadzirise vana vawirirane vasaramba vachita sei vachirwa saka toda kunzwa kuti zvofambiswa sei kuti nyaya igadzirisike. Imi ndokuenda ikoko nezuro ndakatoswera ikoko ndichiti vanhu vachauya hapana akauya nhasi ndopandazoya ndichitorwa nehanzvadzi yangu achinditi uya pataenda pandatosvikira variko asi kwangu ine vakomana 2 nemusikana 1 ndokusvika masvika ipapo nyaya ndobva yaparurwa ichinzi chii? Nyaya ndobva yaparurwa yekuti izvoni Ngozi toda kuti ibve mumusha hatichada kuti irambe ichishanda nokuti atanga nyaya iyi musingada kuzvinyisa ndiani pawo? Ndamai vamapotera? Ndamai vabva kwamutoko here? Ihanzvadzi here? Ndiani atanga nyaya? Atanga nyaya achibvunza ihanzvadzi ikuru ichibvunza kuti toda kunzwa kuti sei muri kuenda kumba kwauyu muchinorwisa. Good. Chinangwa chenyu chokunomurwisa ndechei? Ndopawazopindura kuti tiri kutambudzwa neNgozi iri mumusha. Apindura ndiani? Imwe hanzvadzi? Ndeimwe hanzvadzi nemusikana uyu mudiki. Alright. Tiri kutambudzwa neNgozi iri mumusha toda kuti ibve. Toda kuziva kuti Ngozi yacho kana ichibuda ngaibude itaure ibve kana ichiripwa toda kuti iripwe. Anditi ndizvo amai ndipo vati ininiwo yakutonditambudza yakutonditadzisa kuenda kuchechi hama dzangu dzese dziri kunamata. Semhuri nyaya yangu tanga nhasi here kana kuti zvokuti kana yakambotitangi kare makambobatana nesemhuri makatoti ongoona iri kana zviri izvozvo ngatimbofambai. Pane handichandirangarira hangu gore ratakamboda kufamba pakamboita kakuda kunetsa. Chii changa chakanetsa kuti muzo? Inyaya iyo iri kungotendera yeNgozi. Mama veku47 vanga varipo ndopo wakati mama pampa ina baba ipapo baba vairwara saka ndopo wakati anyaya iri kunetsa madi kumboenda kwamunoenda patenda pane vamwe sekuru vatinoti sekuru vanobatsirawo nechipostori. Mira musati maenda ipapo chii chakanetsa? Handiti chakazita kuti muzoti handei semhuri kungorwara kwababa here kana kuti vamwe muzati zvakaita semhuri ini ndinogona kusangana dambudziko nditi ndofamba pamwe ndobva ndanobata imini ofamba obva ansangana dambudziko obva abata imimi ndingopa semenzano zanditi zvotanga zvese makunga unozati kwandakaenda kwekwe ndakabata amai handiti obva wauya unozwa sekuri kwandakafamba kwekwe ndakabata amai vangu isusu taakuziva asi mama musi kuita sei? Ndosati kuti chinhu chakazoita kuti muungane muzomboti ngatifambei chii chakanga chaitika mumu? Inini sekutaura hangu chokwadi ina handina chiri kundinetsa
mamu ava ndivo vari kutonetswa nezvinhu zviri kuvanetsa zvakutoda ivo otaura kuti chiri kuvanetsa kuti Ngozi iri kuvatambudza chi nokuti inini ndiri kiti yekuroverwa mutsaka ndini ndakatambidzwa Ngozi ende vabereki vakaitambira saka nanhasi Ngozi yako vatambudza pamwe kunditambidza kwawakaita Ngozi waifunga kuti vari kurasirira mhepo yekwandiri vasingazoti mhepo ichandisumudza kusvika ndisvike pandiri nhasi saka ina handizive chiri kunditambudza vamwe ndiwo vangatopupura kuti tatambudzwa neNgozi ndechekuti nekuti pamusana peNgozi iyi saka vakafamba ipo makafamba mese takaenda tese sekuru wakangosvika wakati uyu nauyu vari kuengerei mwana uyu ndo zvakagona kutaura sekuru apa hatina kuzoenderera mberi nenyaya vakangoti muri kuengera madi kumbofamba semhuri monzwa svika ndosaka tasvikanzi tinoda kutoti Ngozi yacho ibude panapa itaure sekuru wakati munouya mangwana ndopakazodzoka sekuru wakati handidi kushandiswa nezvinhu zviri pachena zvinhu izvi zviri pachena fambai kune vamwe handikwanise kusapota kuti iwe uri right kandi uyu ari wrong because muri wazukuru wangu imbofambai kumwe vayangomira vanga ari munhu wokuziva ende sekuru kwakaroora hanzvadzi yedu mwana wamaiguru wandikutaura handizi baba vari kuti chini nyaya baba zvavo vari izvo zvandizoziva hangu kuti vanozvitambira sei aiwa kamakaita meeting nezuro makaswera ikoko hamuna zvenyu kuzosangana nezuro ndo makasangana ndizi nhasi ndo masangana mambo wazivisa here baba kuti baba havana foni havana foni asi amai kutobva kwamutoko ndodarira vatofambira amai kubva kwamutoko kwawakaita wakawira kuti wakasungisirei mwana uchiena mwoyo wokuti mwana asungwa asi kupwanyirwa kwandakaita zvinhu havasi kuratidza kubatikana nazvo vari kuziva kuti mavapwanyirwa zvinhu havasi kungoziva kanoza kuti nyaya maudziro anoitwa nyaya akasiyana handiri mukuzviona munhu nemunhu kana achiudza nyaya yamaipika anoudza nyaya munhu asipo achiratidza kunaka kwake vari kuzviziva nokuti inini teme yandakapwanyirwa zvinhu hanzvadzi yangu ndandakabatikana vakafonerwa nemusikana anonditeera akatoti saka kumba kwararani imba yapwanywa wachitoti zvoni ari kutsvaga kusungwa havana kuziva kuti mudiki uyu munyaya umwe arimo mudiki sei akazopinda munyaya yekuti ndimusungise musi watakaenda kupolisi pane mupurisa akatouya akatoti anga atombomuudza kuti ndoda kunodistroya kumba kwake akatomutsura mupurisa kuti iwe uda unodistroya kumba chirudzi ijeri zvikanzi hazvina basa pawakauya kupwanya wakamufonera futi mupurisa weyo kuti tazonopwanya akatomupa advice kuti iwe kana manopwanya madi kuuya kunoripota munhu wamapwanyira asati aita se asvika nokuti mama vanga vakutopa mhosva inoti sei vasungisa mwana ini chandaida kuti magirazi angu agadzirwe ndiri chirikadzi handina murume ndinozvigadzisa semari iri kunetsa kudai handiipa mudzimu uri pamuri mabasa aunoita ndapi inini mabasa angu kazhinji kukauya nemunhu ane dambudziko kazhinji rehondo izvezvo zvokuti munhu ane mhepo dzimwe dzokuti ndoda kudzipatsanura ndokwanisa kupatsanura kana kuti tongoti pane mamwe matambudziko kazhinji ari ehondo ndinokwanisa kupatsanura zvoti amai vangu vakagara pa ndine mwana wavo akatombosangana nedambudziko ranga rakakurisa randakakwanisa kuita se kusunungura wakapupurawo wega ndikabatsira handiti kumusha kwamutoko munoita chivanhu kunoitwa chivanhu asi isusu hatisiwo kwamutoko tiri wekumalawi aiwa ndokwane musha wenyu kwamutoko ndokwakavaka babaka handi ndokwavari munombosangana here semhuri kubva pamakatanga kupoterwa imimi ngatiti gore negore kana after makore maviri muchiita chivanhu mudzimu uri pamuri uchibuda uchitaura kumhuri yenyu izvinhu izvi takapedzera kuita kudhara nekukura kwaakuita vana ndopawakuda kufolowa kuti Ngozi yechichi asi pesa patandiri vanhu vari raiti taifamba zvakanaka zvoti ndikafoda kutobika doro vaitondisapotavo vachitouya vachitouya vachitosusurawo zvoti kana amai varipo pane musi wakauya iye mukomana uyu ari kunetsa uyu mwana wake akauya ndiri mudare munomu mwana ainzi apedzera kuyamwa kuma3 zuva rodoka akarara akaswera mudzimu wangu ukatoti ngaapinde pane munhu arimo mama wangu akaramba mwana akapinda senguva dzinodzi ndakazobatsira mangwana acho makuseni akatobatsirika akatanga kutoyamwa firstborn yake ndini ndakamubatsira aramwirwa mwana kumbaroko
akauya naye ndoti kanga kari kuma 3 months 4 months nenhowa ndikakakwesha kamwana ikakonhowa kakatopona nanhasi mwana ari kufamba saka handisi kuziva kuti ngozi yangu nhasi yaipei. Ngozi yaipa nekuti zvanzi ndimi muri kuita kuti vasaroore, ndimi muri kuita kuti vasaroorwe, vari kufirwa nevana ava ndimi muri kutya. Uyu akafirwa nemwana wangu wandakabereka 9 months. Ndizvo makadya muzukuru ndizvo. Ndakadya muzukuru. Hanzi ndo paipachi? Paipa ngozi. Paipa ngozi. Ko ushandwa baba hunoshandwa. Nyangwe ndichiita matari pandiri panapa handimirire mari yematari. Ndinofanira kushanda. Ndoziva chandiri kushandira nechichabuda mukushanda. Noti ndikangoti ndinoda kuita matari ndisingashandi mari yauyo wakagara. Ndizvo. Nyangwe muine zvamina muine macertificate mumadziro basa hariuye makagara. Basa rinouya nekutsvagwa. Basa rinouya nekuziva zvauri kuita. Ukapuwa mari ukaziva kusenzesa mari yako inokubudisira anza. Saka iwe ukashanda ukapuwa mari ukasaziva kuti mari inofanira kushanda handifungi kuti pane chinobuda. Saka usarwadziwe nezviri kuita umwe munhu. Saka muchitarisa imi muri kuti hama dzenyu dziri kuona kuti muri kuita chouviri. Ichokwadi. Rajelasi. Noti ndiri kuwaka ndiri mukadzi. Hatingakundwe nemukadzi. Semukomana ndiyatonyanyorwadza kuti handingakundwe nemukadzi kuti ari kuwaka. But ndobika sadza. Alright. Handisi kumirira kuti ndichaita matari ende handisi best pamatari. Ndoita zvokubika sadza. Ndichitengesa dollar plate. Ndichitawo maraundi anoita vamwe. Tichatobva tadya mabika nei nhasi? Nhasi handisi kutoenda kubasa handina simba rekutoshanda izvo. Kumani. Handisi kubika. Nehondo yacho. Nyangwe mukaona haasi masingle mother anorarama upenyu hwandiri kurarama. Handisi kuwana zvangu asi ndiri kuedza kuti nditese ndirarame. Saka zvaakurwadza vanhu vakawanda izvozvo. Makambobvunza here vanin'ina venyu nanzva dzenyu kuti alright ndazvinzwa zvamuri kutaura. Dare iri makarifambira kupi mukaribata kupi rekuti mudzimu uri pandiri kana kuti ngozi iri pandiri yakutadzisai kurarama? Iwo anongoti tofamba. Tiri kufamba. Asi kuti wauye panapa wozonditoro mukuwirirana. Kuti tafunga kuti timbofamba semhuri havasi kuda. Vada kunditora zvechisimba zvembabvu zvokuti enda unobvuma zvatiri kuda isusu. Manje kana tichitonga nyaya hatitonge nedemo kababa. Tofanira kutongana zvakanaka. Ina handisi kuramba kuti endai kwamuda kuenda ngatifambei kwamuda kufamba. Ndikanzaiwa ngozi iripo pane kuwedzera kwawakazoita ozvinzwawo tiri pamwe chete handirambe. Saka imimuwo makazowedzerei? Handina kuwedzerei. Handina chandakabata baba ifodya ndotogadzirawo ndega. Handina chandakawedzera. Nyangwe nhasi nyangwe pakunzi pakanzi pane n'anga kana muprofita ada kuti nditarisa aiwa wakasunungukawo. Wasina kundibatira demo aiwa wakasununguka ufamba nini. Handiti ngatiti pafambo. Handiti nyaya inogona kubuda pari paviri. Makambotifambei kwasekuru kwamakaenda kwakazoti inini handikwanise kubata dare renyu nekuti zvandiri kuona apa nezvamuri kuda zvakaita zvakasiyana. Handiti mafamba imimi semhuri ngatitangeni imwe kusaidi. Zvobva zvabuda zvichinzi homu zvechokwadi pakagamuchirwa zviri kubuda pauri yakanga iri ngozi. Sekutaura kwamaita kuti zvakauya zvichiti ndakapondwa mumusha nasekuru ndizvo. Nhasi ndazouya asi handichauya sengozi ndakauya semudzimu kuti nditese ndibatsire mwe. Pozobuda kuna china chiremba kunenge kwaendwa zvozonzi hongu muzukuru yave ngozi. Munozvikamuchira sei? Indogamuchira. Nokuti iniwo zvakatoya ndisingatozvide. Saka nazvakuti ngatichidzokera. Handina basa nazvo. Zvongodzokera. Nokuti zviri kutonditarisa kuti kare. Handiti. Asi zvikanzi aiwa ngoma ndiyo. Handinotambira. Handirambe. Kana pasina kuzoda kurwisana chete. Zvikaitwa negwara rakanaka. Tinogozorwisana sei nekuti tinenge tafamba semhuri kuna sahwira. Chazvakanakira apa ndichikuda isumu. Kunoendwa musiri masarudza. Kunoenda hakuna kusarudzwa nehama dzenyu. Kungonzi handiti tosangana chi? Kwatiri kuenda. Pakati. Dare rase. Andotambira zvese zvabuda. Handiti. Izvi zvokuzoti munhu anoenda aine zvaanoda kuti zvibude zvakasabuda akatadza kuzvigamuchira. Ipapo hapana zvatingaite. Zvatingaite kana naye wega anongozviona kuti
izvozvo ndo zvandakutoda baba nokuti ini kutaura chokwadi handina chandakawedzera handina chandoisa kana kubvisa ndotambira zviripo handitika makadi ambuya eko handitika tiripo aiwa ndafara kuti mauyawo kuti tese titaure vana venyu kunyanya vasikana vandifonera vakati munomukoma tine dambudziko ratinaro mumusha medu rengozi nemudzimu kuti ingozi here kana kuti mudzimu here uri mumusha medu ende zvakutikonzera matambudziko handiti mazvondaraiwa no hapana chakaipa fonai kwakati munzwa kuti tingasangana here ndokufona ndokuzopiwa urongwa hwavarongwa ndovatadzitadzi tazowirana asi ndoda kutanga nemi vanzvadzi ndimatanga kundifonera sekutaura kwamaita chaita kuti mundifonere chi ndoda kuti musununguke mutaure zviri pamwoyo penyu zvaita kuti muite se mundifonere inini chaitati ndifone inyaya yekuti musha ndinokura tichinzi mune ngozi saka sisongo anoti ndine mudzimu imo mumusha muchinzi mune ngozi saka ndinonetsa ndechoti tikafamba tinonzi mumusha menyu mune ngozi ndosaka usingaroorwe saka ngozi ida kuripwa ndokuti usunungurwe ndokuzotaura kwandee nchiitawo nehanzvadzi dzangu kuti tadi tagara semhuri tagadzirisa nyaya iyi ngozi yadzozerwa kupi kumusha kwayo saka ndokugara kwatazoita semhuri nhasi tikasvika pakuzokufonerai muri kuti muri kufamba chinzi musha mune ngozi handiti chakatanga kuti muzoiti mimi maakufamba chii nekuti hatingomunga takuta se taakufamba pane zvikonzero zviviri kana zvitatu zvinoita kuti kana even imimi muri mega mumbonotsvaka kuti zvakadai mubva mabata dare rengozi mufamba mabata dare rengozi papakatanga dambudziko racho makafamba semhuri kana zvakatanga muri kwamuri imimi semunhu mumwe chete inini ndakazvifambira ndiri ndega ndiri navo ndiri ndega ranga riri gore ripi kana muchiri kurangana kuma 2012 handiti 13 chii changa chanetsa hanzvadzi ndakati semusikana regai ndifambe unosangana wakomana wakakuitawo zvawanokuita regai ndifambe kuti ufambire paunogona kuona mukomana ari kukuda chiregai ndifambe mukufamba kwandakaita ndomba ndakanzi mukomana wako uri kufambira anogona kukuroora asi handisi kuona kuroorwa naye nenyaya yekuti iwe uri musha menyu mune ngozi irimo iwe wakatonzi ndiwe mukadzi wengozi saka zvinhu zvinoda kugadziriswa ndokuti zvinhu izvozvo zviite sei ukwanise kunge uchiroora ndokutanga kwandakaita ndobvatasita sei ndabva mukudaro mukukurawo ndaonawo munhu wandaona ndaita mwana ndiri kufamba ita kosei ndazopiwa mwana ndiri kufamba ndikunzi aiwa ingozi iri mumusha menyu ndoida kukuripwa kozi imi makatosarudzwa kunzi muri mukadzi wengozi ndichifamba mukudaro sizongo chinobikirwa doro kumusha ndotoona ndobatiswa zvinhu kunzi tambidza munhu agarwa ndinogomutambidza pakudi handirambe kozi ndandiri mwana ndomutambidza unzi mupe mvura mupe chakati ndomupa zviri kufamba sei aiti mupe ndiani kana takagara vakasvikirwa mai varipo maitipa amai ndo aiti ipa ava mvura ndotora mvura ndovapa saka mukufamba imomo ndichienda kunobatsirwa nezvandakambonzwa kunzi uri mukadzi wengozi saka ndakazonge ndakuzvibatanidza kuti kunzi mukadzi wengozi ndo ngozi yacho inogara pane avaka saka inini ndine mukadzi wacho kandi kutumwa unzi ipachi ngozi yemvura ndiwo uri kukonkluda izvozvo ndichingodaro mukufamba imomo ndichiudzwa kunzi musha menyu mune ngozi kugona ngozi kuiripa itai kuti muri pengozi ndokuti usunungurwe ukwanise kugara nemurume uroro ndopakatengerwa nyaya handiti painzi musha mune ngozi yakadoma here kuti ngozi iri panani aiwa ndiwo waenda kumapostora zati ndaona mai ndiwo waenda kunobatsirwa zvichinzi musha menyu mune ngozi yaidoma handiti pane payakadoma here kuti ngozi iri pana maipi ndaitoudzwa kuti pana sisi nyombe wakagarwa nengozi ndakagarwa nengozi ndiri kuti watusatisi iwewe uri mudzimai wengozi yakaiswa panani vabereki wakavaudze vabereki ndakavaudza vakati chii vabereki pandakaudza vakati mwanangu ngozi irimo ndakazvitambira nenyaya yekuti baba kwangu asipo ndandiri ndegeni mai vako
ndikati saka imi makazvitambira makasarudza ini pavana venyu vese kuti ndive mukadzi weNgozi makati handinawo zvandaikwanisa nekuti baba wakwangu wasipo. Ngozi yakabuda ichitaura ichiti ndoda kuripwa asi kuti ini ndiri mai baba vasipo handina zvandaikwanisa pandakazongoti mukoma vari kusvikirwa nengozi vanova maipi wakazombovati mukoma waudza zvako izvi nabe mukoma munoziva kuti dambudziko randiri kusangana naro inini ndakambofamba kana ndakanzi zviri pamuri hausi kumudzimu ingozi inofanira kuripwa ngozi iri kutonzi inini ndini mukadzi wacho ndikazobatanidza zviviri kana zvitatu pandanga ndiri mudiki ndichinzi vape mvura vaiti so ndakabva ndakaona kuti semukadzi wengozi ndaitopa murume wangu mvura makambenda here kunogara nemukoma wayo ina ndakutaura nawo handaikwanisa kutaura nawo ndimai mukoma hamuna kunotaura nawo makazosvika kwamuri kwavari sei kuna mukoma kuti ndizosvike kwavari inyaya yekuti vaiti vakati zvoni ndine mudzimu ndotaiwa mimi hamuna mudzimu nengozi kuti zvizonyanyodai mwana wangu akarwara ndobva ndavapereke mubva ndauya chivatora ndichiti ndiperekedze kunobatsirwa mwana wangu ndanzi ndite sei ndoende munhu mukuru taenda kuye takabatsirwa dare rekunzi ndaona manobika doro kumusha asi doro iri ramanobika kumusha iri handisi kuona rakajeka ndiri kuona pane mbiya iri kuyerera yakavharwa instead kuti iyerera yakavhurika makanobikira ane doro tikati asiswedwa nemudzimu zvikanzi handisi kuona mudzimu ndikuona iri ngozi kwete mudzimu asi sisonyi pangozi vane zvavakuita sei zvavakuwedzera nekuti dai yange iri ngozi yange isingasvike pakuti iyeredze mbiya yakakwiribira. Amai manzwa zvataurwa nemwanasikana uyu semataura ari kutoita iye atoti imimi makatoto ndakazvitora ndakazvigamuchira hongu ndinozviziva titsanangurirai amai nhoroondo iyi nyaya iyi. Ngozi yakabata 93 ndiri ndega baba wangu achona asingauye kumusha ndiri ndega uye ari kumusana ndakazototuma mumwe utenda achirwara uyu achitombosvika pakusenda tikatotakura nebhara kuenda kun'anga kuti abatsirwe akati ini ndiri Ngozi wakaurayiwa nani akati watezvara rini baba womurumeni ndiye akandiuraya ndaifamba nepamba pauchienda kuchikoro ndiri mukomana saka wakandigarira panzira kubva wandiuraya ndakarara ndakadai makumbo ndakaisa pakakwirira so ndichitoona ropa rangu richiita sei richiyerera ndio mafiro andakaita aiwa kahauye ini ndiri ndega warume wangu wari kupi wari kuharare akati ndaneta gara musango saka izvinezvi ndauya zvikakurwadza iye uchatsaga kunani kuno murume wako uchimushaidza zveshuwa ndakatuma mumwe mwana wangu ndakachienda kuteera baba ako akateera baba ake akati handiende kumusha enda kuiti kana abatwa nemudzimu kugadzirisa ikoko ndikati ine handizvigoni handina dzinza nami ini ndiri rudzi rangu imimi dzinza renyu ndiri muchataura mauriro yakaitani baba venyu akati handiendi vachiudza mwanasikana uyu zveshuwa ini nekurwadziwa ndakazopira pasi ndikauya kuno kuharare baba vamwana muri kushungurudza inini inini handina ukama nini hande munodaira zviri kupi akati inini ndakaurayiwa nababa ako saka ndoda kubhadharwa ndini katida katida handisi ndega ndina sekuru wangu anonzi sekuru aripo saka handisi ndega ini ndibhadharei murume wangu hawagoni wanoita nguva anorwara hawagoni kutaura akati kana matadza kundibhadhara ndichangogara matadza kundibhadhara nongogara ndikati magariro aya unenge uchiita zvikanzi hapana ndinongogara ndimatadza kundibhadhara asi mukaona dambudziko handisiniba mandimabvuma kuti baba yenyu akandiuraya baba wako iyo ndiwirisoni ndikati inini nenharo dzangu ndikati ini ndoda wirisoni wacho abude nditaure naye zveshuwa akataramuka Ngozi ye akasvika wirisoni wacho akati zveshuwa ndakauraya ndiri munhu ndikatotuka inini ndikati zvinezvi akutambudza wana wangu
wakauraire chii zvanzi ndakamuchiwa munhu yanga akaita kunge mukaradhi akaita kunge mukaradhi saka ndakamuchiwa ndosaka ndakamuuraya aigara aifamba nepamba pangu ndopanga pane nzira yake ndakamugarira shuwa pakati piri ndikamuuraya asi handina chaya ndakatora kwaari ndakangomuuraya chete ndiyo ngozi yacho saka zvaakazondinetsa manje ndakatodika doro zveshuwa ndiri ndega vana vangu vanga vachiri vadiki vese ndadika doro kudaro rekutanga rikamwiwa rechi2 rikamwiwa rechi3 wabvana vangu vanga vane murume waigara naye pano vamwene wacho vaibatwa nemudzimu wakazouya kumushomo vaibatwa nemudzimu 2 mubvana vangu ubva ita vachingani wechi3 ndakazonzwa mubvana vangu vakuti kwaane njuzi akabuda uya yengozi takuda kuisa chikafu chenjuzi takauya raisi mupureti tese tanga tiri ipapo takapoha yake pureti yeraisi mune mabhisketi maswiti kabhodhoro kedhingi tikapoha tikadya saka ini kuti ndizive kuti uyu wokuurayiwayu ndiye akazotora njuzi here handichazivi ndiyo nyaya yacho handiti imimi mwanasikana wenyu auya sikutaura kwakaita akamboyera achikudzai dambudziko raari kusangana naro pamusaka pengozi ndotozviziva siri kuuzwa ndotozviziva ndekutoziva chaizvo zvoti aiti akabata uyu ndikatora mvura ndichimupa anoti usandipe ndiwe ngaandipe nguyo mvura aitoramba ngaandipe ndouye mvura ng'anga yake iyo yaimurapa aingoti mukadzi wakatida neng'anga yake asi akazofa ng'anga ndiri kuti mvana wenyu vamugere padhuze naye auya kwamuri achikudza kuti amai ndo matambudziko andiri kusangana nawo nekuda kwengozi iyi handiti makamuti chii handisi kuroorwa kwese kwandiri kuenda ndiri kunzi ngozi auroorwi saka inini ndingazviitei hapana kuti ndiende ndisambe tichibhadhara inini handizvigoni varume vangu mbarwere vaita kunge pfungwa dzavo hadzitori mushi hapana zvavanoita inini ndindakatosimba pamba ipapo ndinobvuma ndinobvuma right mabvuma nekuziva mawire akaita ngozi musha amaipi vakanga vachiri vadiki handiti pavairwara ipapo anga atwa nemwana muchizvigamuchira zvine zvanetsa musha pari zvinezvi handiti inga ndikutaura kuti inini kuti ndizvigamuchire ndandiri ndega handisi kuti airwara achitosvika pakuti kuti kuti ndiregerere munhu adonha chitotakura nebhara kuenda kun'anga kunobatsirwa ndiri kuti taapamberi manje tapazuva ranhasi ngatiti amugore rineri vana venyu kusanganisira mubvana vari kusangana nematambudziko havasi kuroorwa nekuda kwengozi yeyi handiti sekuzvigamuchira kwamakaita amai makambosumuka here toti kana kuti hamuna kusumuka makambosvika here kuzvipa nguva yekutaura naamai pi kuti uona mwanangu zvatakaita zviri pauri tisati tasvika pekuwedzerapo rave dambudziko mumusha rakukonzera kuti vamwe vako vasive neupenyu hwakatwasanuka ndakataura kwaari maipi mwanangu wadii kunamata mazuva ano vanhu vari kuita sei vari kunamata akati ini handinamati ndikanamata ndinozofa handinamati nemudzimu uripo handinamati ndinozofa nematauro yandakamuita uye aripo baba varamba zvemanjuzi makamuza kuti kuzoti wakazowedzera kuti papa kutotanga nhasi kuuya ndaane makore ndisingauye kuno chikonzera mari handina mari mari handina ipapo kuuya kwandazoita uku inoizi yawaite ndokusaka ndauya noizi yaitika yaita kuti vana vabatani muuye muzondifonera wemimi imimi samai maona chokwadi kuti ndo zvako kumhuri kwangu makadikana kuvati wehe kumusha iwe wakagara apa uyo mukuru hanzvadzi dzacho apa vana kungatitauri nezvinyaya mubatsiriki vana vangu kutaura chokwadi havana kubatana kudai havafambi vese vari kutosangana inhasi havana kubatana kudai kana kuvati vese uyai havabatani
Hawabatani. Saka chamuri kuda mimisa amai pasara nhasi ndechekuti chi chandiri kuda nhasi vakomana vachasvika vari muroti vakomana vari kuti toda kuti zvigadziriswe tinzikana zvichibuda zvobuda ndozvino vakomana vachasvika muchataura navo handiti ndinoimba kuti vachasvika nguva chiripo sezvo tisisina moto kudaiso iba mai muda kuti chiuna maipi ndimi makagamuchira mudzimu ndimi makagamuchira Ngozi baba vasipo ende muri kubvuma kuti muneiziva ikatiruka pamwana mukaibikira doro nhasi muda kuti chii vatavakomana vari kuti sisi hatichadi imimi pamakaita zvinhu izvi vakomana vanga vasipo vanga vachiri vana nhasi vakura imimi amai ndoda kuti muruda kuti chingune mwana wenyu maipi ini ndotera mashure maakomana akomana ndovakuona dambudziko hazviita imimi ndoda kuti mundipindure mubvunzo samai nekuti pamanitaurira nyaya iyi vakomana vanga vachiri vadiki kunyange vakazoya vakataura pfungwa dzavo hongu tinodzigamuchira ndoda kunzwa pfungwa dzenyu imimi amai nekuti mashoko enyu 1 achaparadza mhuri mashoko enyu achabatanidza mhuri mashoko enyu achaita kuti mhuri yenyu ibatane pakupedza dambudziko iri ndosaka ndiri kuti imimi ambuya pamakambobikira doro iri amaipi varipo vachirwara muchivabatsira kuti vaite si vapone nhasi zviye zvatakaita zviyezvi zvaakukonzera dambudziko mumhuri muruda kuti muvati chii kuna maipi vachinzwa nemuromo wenyu imimi amaipi ndofunga tamboungana kwamaiguruko ndaudza kuti ini ndakuda kunamata asi ndikutadza kunamata nedambudziko ripi irori ndakana abata kumushaguwa ini ndinochovha padhuze munhu anonamata habvumirike kakuzochovha kubata machira yake chichi habvumirike ini ndakuda kunamata ini neozveshuwa zviri kutonditambudza vamwe vangu wese mukaenda kumushago ari kunamata ini ndikuregera izvozvo chii chiri kuitika kwamuri chikuita sei kunamata ndinganamata umwe ane mudzimu ndinobata sei machira yake zvichikuita sei kunamata amai imimi namaipi munotaudzana akashoma masai chikonzero handizive iye alright maona kamukana kamakambowana ikako makambomutaurira here mwanasikana yenyu kuti ainini mwanangu zvinhu zvezvatakaita nhasi zvaapa handina kumutaurira ngatidai so ngatiti mhosva iyi handiti iri mukati memhuri yekwenyu toti mukondo wesadza uri apa handiti imimi mungatimbe zvakaita sei muchiti zvangu zvandakatadza panyaya iyi ndezvizvizvi ini ndakatadza kutambira ndandiri ndega ndozvandakatadza ndandisina mwangu mwangu anga agara murara mwana angu anga achiri vadiki ndosaka ndakatambira kuti mwana angu aite sei ararama ndopaipa ndiri kuti nhasika mune mashoko amunofanira kuudza amaipi hongu mati maakunoita sei makuda kuti munamate ndezvokuta sei kunamata mashoko amuda kuvataurira imimi semwana ndeyekuti chii takatarisana nedambudziko rengozi iri mumusha menyu pamwe shona ndisi kunyatsi aiwa ndikuzvinzwa mashoko yangu ndikutaura ndiyo yakuti ndakuda kunamata imimi ndimara kunamata vazvinzwa kuti hai ndini mwana wangu right makuda kunamata saka zviitwa sei iye kandakamuti namata akati ndinofa ndikanamata akaramba kunamata ndinofa ndofunga kumushago uno vamwe vakatobatwa nengozi waanotoziva iyoyi aiwa dzimwewo ezvinezvi vari kunamata vari kuenda kuchechi vakatobatwa waitotamba nawo iye vachitamba vese asi vakuenda kuchechi namata mwanangu dzi ndinofa ndikanamata saka kwakusungira mai ngozi inopera nekunamata ininika pachezvangu mumhuri menyu ainopera nokubhadharwa saka munhu wese mumhuri menyu onamata ngozi isina kuripwa ndandikuti inopera nekubhadharwa handiti inosaka ndikuti dai paipai pamakamutaurira kana kuti pamakazomudza kuti amaipi ini ndada kunamata amungadai here makati ngatiripei ngozi vanangu
tinamati zvandikutaura madzibaba kuti varume vangu pfungwa dzavo dzitori mushi wana vangu vanga vachiri vadiki ndaizvigona inini ayo takutaura zvaiye zvinezvi zvinezvi mhane vakomana vakuruka vari kutoya saka zvazvo vachasvika vakomana vambondo wako wadziwa nazvo vakomana vamendo varwadza nazvo zvavarwadza kasi zvinhu zvakagamuchirwa mumusha saka ndoita sei ndosaka ndauya muda ndikubatsirisi ndiri panapa ini muda ndikubatsirisi ndira kunzwa kubva pasi pemwoyo wenyu semunhu arakwenda kunonamata muda kuti ndikubatsirisei inini sasahira kana ndiri kuchema kuti kana muchizvikwanisa mutibatsira handiti ina hangu handizokwanisa kuita matare echivanhu handiti asi ndinokwanisai kukusvitsai kune vanhu vanogona kuita matare echivanhu kuti otungamirira dare racho kuti rofambiswa sei vovheneka zvechokwadi kuti dambudziko iri riri mumhuri rakabva kwamuri kutaura neparave pazuva ranhasi handitika hanzvadziwa uda kutochi ini mashuku angu ndekuti Ngozi ngaichiripo idzokere kumusha kwaindisunungura batirwa musati maita honde zvakambokutadza kuti ungosvikoti gara pasi nazvo nemukomo wavo muchitaura chii mukufamba kwandaitoita ikoko ndaitorwadziwa saka ndakashaya nguva yekuti nditaure naye yandaikwanisa kutaura naye ndimai vakaitambira kozi ndakanzi yakatambirwa musha menyu ndikafonera mai vakati yezvishuwa ndakaitambira nenyaya kuti baba kwangu wasipo saka inini ava handina nguva naye nekuti havasiri vakaitambira saka wakadii kunoita hondo kwamutoko aiwa ava ndo vandopedzerana ndo vandaitaura nao ina ndina kuita hondo nemunhu munhu upa ndakaita hondo naye hamuna kuya panapa makaita hondo amai vari kutaura vani kuti hondo yamukaita ndizoya panapa ndozvandikuti akaita hondo ndiani bvunza amai aiwa kaimima nditwa hondo yamakaita ndiyandikuti hondo ipi ini ndikutonzobva kwamuri hondo yamukutaura amai vataura nemuromo wavo kuti izvi zvakaitika zvindoita ndizo orai ngatibvise wedhi rekuti hondo chaita kuti amai vazoya panapa chi ngatirege kutambisirana nguva handitika chaita kuti amai vazoya kuno kuchi asi songo wakanetsa nehanzvadzi yangu saka isi hondo aiwa inini hanzvadzi ndikuzvimirira pachangu mira hanzvadzi inini ukana munhu handifonera munhu ane dambudziko ende munhu ada kupona ndizvozvo usanditambisire nguva yangu nenguva yako ndizvozvo ane nhamo ndiwe kwete ini ndizvozvo handiti kana ndichikubvunza ndinoda kubvunza zvinhu zvinoita kuti zvibatsire iwewe ini handitakure zvindinazvo kumba kwangu ndizvozvo handiti asi mwari nemudzimu anonditi batsira mhuri ndizvozvo saka tumwe tukautu pamunenge mamboitirana imbondisai pasaidi mukaona ndatsika mumba menyu kuti tibatsirane ndizvozvo handiti mazviona chinangwa changu chekuti ndiuye panapa ende nekuzofamba kumberi ndechekuti imi mubatane nemugoita upenyu hwakanaka ende mabata upenyu hwakanaka munondikangana hamundifoneri semafonera mandiita ende dai upenyu hwenyu hwakanaka maindifonera ende pauchanaka hamuite hamundifonere futi saka kana muchinge ndauya tunoita kahusiriasi nezo kekuti ndozviriko amai ako havana kungosumuka kumusha pasina nyaya ichio ende unotoiziva kuti ndoiripi saka zvinenge zvakakosha kuti undipindura chii saizvozvo handiti wazvona sa iwewe chauri kuda kuda kuti nyaya ipere sei ainendira kuti tibatsirwe tifambe Ngozi ibude itaure kuti nini kana mutitoti ndiende ndiri pei handiti